zvirekodhi zvedu. Vadikani, tinokukwazisai svondo rino. Tinotenda kuti makava nesvondo rakanaka rakapfuura, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Tinokutendai zvakanyanya nesapoti yamunotipa nekungoteerera zvatinotaura. Munoziva kuti it's just nice kungoziva kuti tiri kuisa something chiri kuteererwa nemumwe munhu. Zvasiyana nekungopotsera and then no one listens to it. So we really appreciate kuteerera kwenyu nekunzwa. Sematauro atogara achita kuti you are welcome kukomenda zvamunoda or whatever, kunzwawo from you or masuggestions, we welcome them. Saka tinokukwazisai manheru ano, tichizorera nguva kuna Chenai. Amen. Marisei vadikani, marisei. Tinotenda Ishe wari kuchengeta. I'm just going to share Genesis 7. Genesis 7 pataiverengawo bhaibheri nezuva rakangondiitirawo zvakanaka, as we're reading kuti. So Genesis 7 verse 17. And the flood was 40 days upon the earth, and the waters increased and bare up the ark, and it was lifted up above the earth. And then chapter 8 yacho inozotaura kuti verse 5, and the waters decreased continually until the 10th month. In the 10th month, on the first day of the month, where the tops of the mountains seen. So anozotanga kuonekwa pa just the tops of the mountain kumusoro kwegomoko. And anozonzi verse 7, and he sent forth a raven, which went forth to see if the earth had dried. And then anozonzi also he sent forth a dove. And then ukazitaza verse 10 anonzi, and he stayed yet another 7 days, and again he sent forth the dove out of the ark. So verse 17 apakandita zvakanaka, it just dawned on me kuti when we go through problems or whatever we go through in life, those things are not meant to destroy us. Zvinonzi mvura iya yakawanda ikazara, but aki yaingoflota pamusoro. It was lifted above the earth on top of the waters. Saka when we go through stuff that we go through or situations that we go through, they are meant to leave us tapamusoro. Tasimbiswa tapane imwe level yepamusoro, haafanira kuti paradzaba matambudziko atinosangana nawo o zvatinopindana nazvo. Zvinofanira kuti siya tapane imwe level of glory, another level of faith iri pamusoro than yawanga unayo. Anofanira kukusiya wane imwe a level of praise iri pamusoro than yawanga unayo before you went through the troubles. Because tarisai umone kuti paunoenda nezvaunoenda nazvo, at the end of the day wazokunda wakumasero uko, kurumbidza kwako, even kutenda kwako, nekuti une zvawakaona. So Mwari dai vakatibatsira to have an understanding yekuti why are certain things brought in our lives, or why do we go through certain things in our lives. It's not meant to destroy us, but it's meant to take us higher. And then verse 5 inozotaura kuti hanzi inozoti gare gare mvura yanaya yazomira, inonzi the waters started decreasing, dzakuchitanga kudzika pasi, ndokuchitanga kuona kumusoro kwemakomo. So should problems also, when we go through trials or whatever we go through, after a certain time Mwari yavakataura, you are going to start seeing zvinhu, light inozonzi nevanhu, there's light at the end of the tunnel. You are meant to see that after you have gone whatever you go through. Kune kumusoro kwemakomo kwaunotanga kuona kuti zvinhu zviya zvakujeka, zvinhu zvakunaka. So that is how it's supposed to be. Dai Mwari vakatibatsira kuti when we are going through whatever we are going through, Mwari hatinise pasaidi apa tangoti
ndimbokwenya ndione kuti ndodii, but tirambe takabatirira because achaita kuti makomo atange kuoneka. Zvese zvanga zvichikurwisa zvitange kudzika pasi, uchitanga kuzoona pasi pakaoma zvinhu zvanaka. Pavhesi 7 anonzi akatanga kutuma maravens, ndobva vazombogara kwechinguva. 10th verse inoti, and he stayed yet another 7 days. Saka kunyange zvinhu zvakaoma, pane paunoti zvinhu zvakaoma paipai unomboshanda wombova nesimba even nokutsvaga basa, unotanga kusenda maCV, uchinzwa kuti haiwa zviri kuita, uchiona nemaresponse achimbouya kuti we have seen your CV, your application. Pamwe zvobva zvamumboti wa kana newe simba rako rinosvika parinomboneta kuti nekutumira ese andatumira aya hapana kana chiri kuuya, woneta. Handiri mukunzwa, asi shoko raMwari kuti usaneta, wamboti zorore pai waneta, sumudzirazve kwechinguva, chinguva chati fambe sumuka. Bononzi, and he stayed yet another 7, and again he sent forth a dove. Saka haikona kuti kana wamboneta kana kuti zvadii wobva wazororerato. Ramba uchimuka mudikani, ramba uchimuka uchiramba uchipfuurira pamberi. Nenguva yakafanira Jehovha unokonzeresa zvose kuti zvizadzikiswe. So that is my encouragement to you guys, kuti we are meant to become bigger with whatever we go through. Ngatisasiwe taparadzwa less than zvatanga tiri tasangana nematambudziko, but ngatisiwe taapamberi. Mwari vachitibatsira, tikaramba takabatirira pana She unotigonesa, unotiitira zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Amen. That's so powerful. Ningirikini zvataurwa naChenai, because handambobvira ndazvifunga nenzira iyoyo, because but it's so true. Ndozvazvinotori muupenyu. Ipapa paungoshotaura ndichitofunga hangu kuti I wonder kuti vamwe vacho like vana vaNoah nevaroora vacho, vanga vaina Noah, because tinoziva kuti Noah handiye akanzi mubhaibheri anga ainokama naMwari. Saka kuti vamwe vacho I imagine kuti vamwe vakatombobatwa nedepression, anxiety, kuti they didn't see anything coming out of that. Kuti maybe pakatanga usumuka ngarava paipai vaidongorera nepahwindo vachiona vanhu mvura vanhu vachinyudzwa, vanhu makomo avharwa, mota dzichieredzwa, zvinotwa kune mota here kungotomboti ngoro dzichieredzwa, pamadhongi, mombe zvese zvichieredzwa. Iyo mupfungwa mautofunga iri kuti kana tinosara nepai haki yeri kutozoeredzwawo chete. So true. Pamwe iye naNoa wacho aitombozungudzwawo mukutenda kwake kuti tinopabuda apa, kuti vanhu vese vatsvairwa, hapana kana asara. But Mwari vakanga vakapromisa. Ndozvazvinongoriwo futi muupenyu hwedu, kuti zvese zvatakapromiswa naMwari, sezvataura naChenai, kuti kana dai ukapfuura nemakadii, makomo, mavhali, majinga, uchibayiwa neminzwa, Mwari vanozadzisa zvavanenge vataura. Shoko ravanotaura kuti hanzi izvo, pane shoko hanzi ndofunga Psalms 89 notaura kuti hanzi his word is right and true. And then panotaura kuti hanzi zvo kuna Isaiah 55 paya kuti hanzi shoko rangu rinoita zvandinenge ndarituma, kuti havanyepe Mwari pashoko ravo, no matter how it looks. Unoziva svondo ndainchoerenga hangu nyaya yaDhavhidhi kuna Samuel, David naSaul naSamuel, but then ndakafocus hangu pana David, kuti imagine kuti after anoindwa naMwari, the way yaakatreatwa anonzi naSaul, like achida kumuraya, achihwanda mumapako, achigara angotiza. And pane pamwe paakanogara for some time, paakazosangana nevarume vai 400 vainzi vanga vari mastreet people vasina pekugara, achirarama sekunge munhu wemustreet achitiza Sauro chete. Saka ndaitofunga hangu kuti saka Mwari zvese izvi vaizviona havo,
but vachiziva kuti vari kumuendesa kupi David. Ende vaiziva kuti kana nguva yavo yachiyakwana vaita zvavanoita, saka ndozvakatokufanana nesu. Sometimes zvinoita sekunge hapana kana sign. So kuti tombopa example pamwe tomboti yekuwanikwa yaya kuti hapana kana ari kungotisviya mai mwana. Pamwe muchechi hamuna kana wezera rako nongochiti saka vanobva kupi papapo auone kana chiedza panguva iyoyo. Saka ndozvazvakuita panguva yaNoa chaiyo. Zvakafanira kuti kana munhu akaita mwana anokuta mbanje waiva kuti vamwe vake vari kubudirira, vari kutenga dzimba, vari kutenga mota, iye anenge achingotedza mastriti kubva kuseni kusvika ridoke aine mashamwari aya ekuputa mbanje. Pamaya kuti vanhu vanombotanga vachinamata vachitsanya vachidii, mumwe munhu anopedzisira aita give up, but Mwari havaregere kupindura munamato. Unometa kuti zvaita mwedzi wese, mwedzi mingani, makore mangani. It's just that zvinogara zvichitaura nachenai kuti it's just that kuti hatiudzwe. Kuti iwewe kalenda yako yakamira kubva apa kusvika apa, unenge wasunungurwa from this time to that time, hapana anozviziva. Saka kurambira pavari ndo the most important things vadikani. So true. So true. Ichokwadi zveshuwa tinotenda Mwari shoko rataona maini chenai. Ichokwadi chokuti zvone zvinotyisa zveshuwa. Muri mungarava yakabvawo. Vamwe vese apasi apa vari kutombomhanya. Saka zveshuwa vaitotyawo kuti kundo kunonzi kupeka kuti akuita. Apa makoma abvarwa yaramba ichienda, vakati kusvika kupa havana mboziva kuti ichadzika sei. Pamwe tofunga kuti pamwe inosvika rovera pagomo kana kuti hameno zvobva zvangoparara zvakadaro. Asi zvavimbiswa naMwari ndizvo zvinoitika. Zvakazongoitikawo vakabva mvura yapera zvikayadzika kusvika vabuda. Saka Mwari vanoziva zvavanenge vataura zvinotoitika. Zvingatora nguva yakareba nokuti apa pakambobuda kuti magungu kuti anoona kuti pasi padii kuti njiva yasamira kuti inoona kuti pasi paita sei ikatadza kudzoka. Ndofunga vakatobatikana kufiwa kana naye Noa chakati afinish haina kudzoka. Saka zvokureva kuti kudii. Asi tinongotenda Mwari kuti nguva yakakwana zvikangoitika zvakanga zvataurwa naMwari. Saka tisanyanyotya muupenyu hwedu. Tichitongozva kuti Mwari ndiMwari vakanaka nekutendeka, ende vane nguva dzavo dzokuita zvinhu zvavo zvakasiyana nedzedu dzokuti ngazviita. Iyo vanoita mbicha havamhanyi, chokumhanya panenge pasina, vanoziva kuti ndotongoita chete. Ndizvo vakaita paya pana murume anonzi Lazarus paya vakudzwa kunzi wamunoda kurwara nzana, wazofa havana kumhanya kuti zvino kanditomhanya kuwana achikudziya. Vakatotisiya zvakadaro, ndichauya atofa atovigwa atonoa. Saka havamhanyi, vanofamba nenguva dzavo dzavanoda dzavanoziva kuti zvinoita nyange zvadii zvinotongoita chete. Zveshuwo nyange dai ndiriwo imomoka ndaitokanganisika kuti haiwa Noa wauna kunyatsonzwa mushewe, hamuna kunyatsonzwa kuita Simoni, mboka chinozopera rini vidisa mbotawana chenai kuti hanzi ngarava ichisumuka ichienda iri mvura zvozodii. But Mwari ndiMwari vakanaka vanongoita zvinhu zvavo nenguva yavo muzita raJesu. Nenguva yavo. Nenguva yavo. Pane ipo pandambotaura kuna Samuel paya pekuti hanzi Dhavhidhi zvakaita kuti vadhumane naSaul. Saul hanzi aendawo kutoiretere. Hanzi saka Dhavhidhi aratidzwa nevanhu vake kuti munhu ari kutsvaga uyu ari patoireti apo. Mwari vatokupa maoko ako, saka chimupedzisa muuraye. Saka Dhavhidhi haanambomuuraya, asi akacheka mupendero wenguo yaSaul. Saka pazondinakidza ndepekuti hanzi after acheka hanzi mwoyo wake wakakanganisika kuti ndadaro kumunhu waMwari. Saka panguva yekumirira
pane miedzo yakawanda inouya kuti unokompromise because unenge uchizvijustifya kuti ndinomamira akaita zvinhu saka vanofanira kundiite sei, what do they expect me, ndo zvazvakaita saka so true, that is so true. Saka we must be so careful while we wait vadikani kuti zvatiri kubata takamirira, zvatiri kuimba nazvo takamirira, because umwe anopedzisira akumhanya like unotsvaka kunoti vamwe vomuchechi vani vanowo vanombobuda vachimbodai because ivo Mwari vanonzwisa kuti makore ano zvaoma izvi but ukatarisa vanhu vaMwari vakaita sana David vana Noah vana Abraham like zvakaoma but vairamba vakamira even though vaitombokanganisikawo sevanhu but Mwari vanoda kuti tirambe takabatirira panzvimbo kusvika vaita zvavanofanira kunge vachiita. So true, that is so true. Nezondainzwa mushumiri aitaura yaHana iyoyo yekuti ainzi year after year, I don't know for how many years, Penina hazvitaurwe Hana sorry kuti anenge achichemera mwana for how long, but Bible rinongotaura kuti year after year aingunochema Hana achienda apaitopiwa hanzi double portion nemurume wake yekunonopa kuna She as an offering, but year after year Mwari vanga vakangovhara chibereko. So sometimes there are certain things when we go through them we are like but tinozota kuti tibude paya tinenge tichiti ndofunga pane zviripo, pane vakandibatira but dai Mwari vatibatsira kuti vatsvage tinzwe kuti ndiye vanhu here kana kuti ndiyo vakamisa zvinhu izvi zvandiri kumhanyira kunonotsvaga kunzokwe nekuti Bhaibheri rinoti Mwari ndovanga vakavhara chibereko chaHana but year after year Hana ake zvakanaka kuti haana kubuda, airamba achinamata Mwari, asi year after year aitoshewa kuti nhai Mwari sei zvakadaro, but I don't know for how long, yaiva year after year. Saka nguva yaMwari inokwana ende vanoizadzikisa ende peno Bhaibheri charinonakidza ndechekuti rinotaura kuti even panguva yekumirira not to wait on the Lord, those that wait on the Lord shall be renewed their strength. Saka Mwari vakatipa uchenjeri nekugona kuverenga shoko ravo, this book that speaks about Jesus. This is all about him. If you want to know him, if you want to be able to know, to wait, to know the strength that we have, to know where we are supposed to end after tamira takunda matambudziko, we just need to be in the word of God. Vanhu vanotiitira zvakanaka, tinogona kumira tine tariro uye tichipiwa simba riri available to those that wait on the Lord. Amen. Yeah. Chokwadi nyaya yekumirira inonetsa anopedzisira munhu atokompromise iye ambenge akambomira akashinga nokuti Mwari vakasabatsira unoita 2, 3, 4, 5 years wonyatsonoti haakana vemuchechi aivo vanogona kudza kuti potaiwo muchimbodai munini wangu akatombodai potaiwo muchidai ukasaita sezvataurwa nachanai kuti dai taibvunza kuti Mwari inguva yenyu here kuti ndeye vanhu zvinenge zviri mani zvakanaka kunorwadza kumirira ndikunyepa vadikani mazvinzwira. I hope kuti pane asimudzirwa neshoko raMwari. I hope panaitwa encourage mweya wake kana anga kuda kuita give up, musaite give up nekuti Mwari vanopindura nguva inokwana. Pane mapaseji akawanda mubhaibheri anotaura kuti hanzi nekuzara kwenguva Mwari vakabva vadai, kana kuti nekuzara kwenguva Mwari vakakonzeresa kuti zvidai. Saka zvinhu zvese zvine kuzara kwenguva yaMwari
ende kana Amen. nguva yaMwari yazara, hazvina basa kuti chiroi chakadii chakaitwa pauri. Kana Mwari vati yes ndi yes, hanzi hongu wavo ndi hongu. Yes. Pakatonzi kuna Revelations paya kuti hanzi ndini Alpha na Omega, mavambo nemagumo. Hanzi kana ndati hongu hapana anoti kwete, hanzi pandazarura hapana anopavhara. Saka Mwari kana nguva yavo yakwana vadikani, inokwana. Isu ngatingo our place ndeyekumira panzvimbo yedu, kuramba tichitsvaga Mwari. Zvambotawana chena kuti tisaite give up, tisazorore kwaungoneta kuti hai meno zvinhu zvacho zvangoti ziso yombogara kubackbench. Hazviri, unongoita carry on zvaungochita nekutsvaga Mwari, because chinhu chakakosha pasi panapa vadikani hakuzi kuwana zvinhu zvatinotsvaga izvi zvakaita mota, imba, cheche kuti pamukawana handizvo zvo ndatozorora. The main purpose yacho ndeyekuestablisha ukama naMwari, like Mwari sababa vedu, kuvaziva saivo baba personally ndo zvavanoda ivo kuti tiite. Even zvinhu vanotipa zvinhu vanotofarira kutipa, because pane vhesi kuti iri kuna Psalms inoti handizvo, he delights in the prosperity of his people. Saka Mwari vanofarira kutipa zvinhu zvese izvi handiti, but at the same time vanoshuva kwazvo kuti tive padyo navo sababa, kwete kuvaziva saMwari ari uko kure kure asingasvikiriki. It's so true. Yeah, saka tapirira pano this week. I hope maitwa zvakanaka zvandamboreva. Mushare nevamwe vamunofunga kuti they might need encouragement vadikani. Saka I'm just gonna pray ndichivhara. Baba, tinokutendai nezuva ranhasi, tinokutendai nenyasha dzamatiwanira, tinokutendai nekutirangaridza simba rekumirira. Tinokutendai zvekare matigonesa kusheya shoko renyu Mwari. Tinotenda nevachazoteerera shoko iri kuti vachaitirwa zvakanaka, vachasimudzirwa mweya yavo, vanga vapwanyiwa mwoyo yavo vari kuzorapwa neshoko renyu. Nekuti shoko renyu tinoriziva richirapa mwoyo, rinodzoreredza pakakoromoka, rinorapa zvirwere, rinorapa anything. Saka tinokutendai neshoko renyu, tinokutendai nekutirangaridza Baba. Rambai muchitibatsira kuti tirambe takamira panzvimbo. Batsirai kereke yenyu Mwari yanhasi, tinonyengetera even the body of Christ Mwari, kuti tirambe takabatanidzwa neshoko renyu, tirambe takamira mushoko renyu. Mazviita manheru ano Baba vedu, nemuzita raJesu, amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Bye bye vadikani. Siyatenda.